vadikani tinokutendai toziva kuti vamwe matanga nesu tichatanga chirongwa chino, asi chirongwa chedu chakabata-bata. Tiri kutaura pamusoro Peminamata convention iyoyo manzwa zvichitsanangurwa zvainotaura, zvainoreva, zvatinofanira kuita, zvatakatarisana nazvo. Nyaya iri kurwadza ndeyemuchetura wemercury. Saka muchikamu chino tisati tapinda muchikamu chino, regai ndipe zvakare kutenda kwakaperera kune vakotsvere vedu veUNDP vachishanda neMinistry of Mines, Ministry of Environment, vakabatana zvikuru. Tinovatenda nekuti pachikuva chekuti tigone kukurukura. Ndakumbotanga nemi baba Takavarasha nekuti imimi muri mumiriri weveruzhinji. Bandiko renyu nderipi takatarisa Minamata Convention? Zimbabwe Miners Federation ibato rakaumbwa neMinistry of Mines and Mining Development kuti ringe richimiririra vachiri vechidiki. Saka tichitarisa nyaya yeMinamata Convention zvatiri kuita zvatakaronga seZimbabwe Miners Federation chitatenderera nyika yese tichinyora makorokoza munzvimbo dzavanenge vari, tovaona kuti ndivanani, tichivapa makadhi. Kana vapiwa makadhi nzvimbo yavo, Ministry of Mines bonyatsoongorora kuti pane pundutso here. Kunongochera ngobvarura nyika zvamambotaura zviya bonyatsoonekwa kuti kubvarura nyika kwamuri kuitako zvine pundutso here. Zvakadaro futi chizhinji kana vanyogwa mazita avo nokuti ndivanani vari kupi, vachazopiwawo zvakare dzidziso yatiri kutaura nezvazvo nhasi, nyaya yekushata kwomuchetura watiri kutaura wemercury. Ndokungoti vasatiza mapurisa kana tavanyora mazita toti aiwa nhasi tiri kutaura nekuti chamuri kushandisa kubata mercury ichi, chamuri kushandisa kubata ndarama chakashata, chakashatisisa. Regai tikutsvagirewo dzimwe maalternatives achakubetseraiwo kuti munge muchiwana goridhe. Tinozvitenda zvikuru. Munoziva kuti kushanda nevanhu vari kuita zvinhu zvemutemo zviri nyore. Kana ivo kwavari tinoda kuvakurudzira kuti aiwa musatange matiza. Kune urongwa huri kuitwa murudzo wekutaura nababa Takavarasha. Unotiza kava mongosara upiwa makadhi, unotiza kava mosara upiwa zvitsva zvausina kumboziva. Saka tangai mateerera muchinzwa kuti zvinofamba sei. Ndouya kwamuri baba seministry, zviga zvenyu ndezvepi? Isu tiri kutarisira kuti chinhu chikuru chekutanga formalization iyoyi ndio ichadzika midzi yekuti tikwanise kuti tiise mercury free technology, iyo yatinoti kushandisa kuwana goridhe pasina muchetura. Nekuti kana takwanisa kuunganidza vanhu zvinge zvava nyore kwatiri neEMA neMinistry of Environment nevamwe vese kuti tiende tinotaura nevanhu kuti kuchera goridhe hazvirevi kuti imercury. Pane nzira iyi neiyi. Ratification iya yatataura ndiyo inotipa mukana wekuti tiwane inozi technology transfer. Mazva nyika dzataurwa dzekuma 130 something. Vamwe vakatozviita zvatakuita izvi. Saka tinge tichingonotorawo kukopa, hatichatangi patsva. Kukopa zvakanaka zvakaizvi kuitwa nevamwe. Tounza pane vanhu ipapo toita izvozvo. Saka zvichatibatsirira kuti magold centers aya anenge achiiswa, tinobvumira futi kuti private sector, ma-investors aisewo magold centers avo havarambidzwi. Saka government ichiitawo zvayo, vanhu vachiitawo zvavo, asi isu tichitarisira kuti vashandise nzira dzisina mercury. Ndizvozvo tinokutendai nokuti kushanda takawanda zvinoda kuti kana pundutso yedu inenge yakakurawo. Ndouya kwamuri Wingweri. Maita basa Mai Chisamba. Isu kubandiko redu reEnvironmental Management Agency, chekutanga tichaenderera mberi nekufundisa vanhu. Zvotati chingoita kuramba tichifundisa vanhu kusvika vanzwisisa kuti mercury yakaipira zvipi uyezve tinokwanisa kuishandisa sei. Vanhu vanova miners tobvapo toenda kumaindastry tiramba tichivafundisazve kuti tingaita sei kuti utsi hunobuda huya tibate mercury isabude neutsi ichienda mudenga. Vanochera vaya vanoita zvesemende, production yesemende, tichivadzidzisa kuti munoita sei, tichiramba tichidzidzisa. Tabva ipapo pane chirongwa chinonzi chedomestication. Domestication ni kutora convention yatakuichinja manje kuita mutemo wedu wenyika. Zviga zvirimo zvaya zvatakuzvitora
saka tichavandudzawo mutemo wedu. Tagara tine mutemo uripo unonzi SI 268 of 2018 unotaura nezvemercury izvozvi, asi takuda kuti tichiuvandudza kuti tichiona kuti anonzi mamercury added products, maproducts ane mercury ayaya ari kupinda pabhodha, ari kupinda ndaapi, tichimonita tapo pabhodha zvavandudzwa pamutemo. Totarisa zvimwe zvakaita sekuti vanhu vanoshandisa mercury vanoshandisa sei kumaindastry, mastandards, zvese izvozvo ndozvatichange takuita kubvira izvino, zvichidzidzisa vanhu tichisunga vasinganzwisisi. Ndizvozvo chaizvo, asi basa kana richitaurika zvakanaka kudai tinovimba kuti nyika yamangwana inenge iri nyika yakanaka. Zvinhu zvakadai zvokubatana hurumende nemamwe mapazi vachishanda pamwe chete zvakangotinakira. Ndambunzwa baba takavarasha vachitaura vachiti kubvarura kwatiri kuita nyika uku hakuna kunakaka. Kana vanhu maitawo mofutsira akapa mune machera pai modyara miti. Nzwisiso yekudyara miti mangade kungoiti diwe pairi, havangabvunzi here kuti kuti miti yacho toiwana kupi, zvinofamba sei zvokudyara miti izvi. Ndoziva kuti kunyange iyo Minamata convention inotarisirawo zvinhu zvakanaka kudaro, asi ndazvisimudza nekuti mazvitaura baba. Nyaya yekudzvara miti ndoda kunyatsoti nditaure kuti vanhu vanoita zvechikorokoza zvekuchera-chera vanotema miti zvikuru vachishandisa pavanotinoti iyo timbering, vachiisa mumakomba avanenge vachichera kuti asadhirikira. Saka miti yavanotema vanotema chaizvo kutoti nzvimbo inosara yakachena isisina miti, kunge pakafamba nzou, kunge pakayozopedzisira ngova desert. Saka inyaya yekutoti mhepo dzedu idzi dzenvironment dzinoda kunyatsotarisirwa zvakanaka. Imimiwo muchada mvuri, muchada miti, muchada mhepo dzinonakidza. Saka ngatidzvare miti ese amamchingochera zvingova zvinonakidza, tisangomirira national tree planting day yedu yatinoita. Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo chaizvo. Kudyara miti zvakangonaka, kwete kwabharuka nyika chete. Kunyange munharaunda dzedu tinozvikurudzira, kunyange mumabasa edu tinozvikurudzira kuti zvinhu izvozvo zviitwe. Nyaya yeMinamata convention inyaya yatosvika kwatiri. Manzwa Wengwera achitaura kuti tichaedza kuvandudza, nekuti kana zvichinge zvauya iri convention kudai, pane zvimwe zvinopindirana neugaro hwedu hwekuno. Pane zvimwe zvinoitika kuZimbabwe zvisingagone kuitika kune imwe nyika. Ndovandudzo yanga achitaura yekuti tiri paMinamata convention iyoyo, asi tinotora tisingasandure mutemo, asi tichitora sezvinoita kwatinogara. Handiti kana mukati menyika yedu kune vamwe vanogara kunopisa ikoko kune mararamiro ako, kwogoitawo vamwe vanogara kunonaya chaizvo kune mararamiro ako. Ndakungokupai mutsetse wekupedzesera. Topendera seiko baba ministry yedu, topendera sei chirongwa nemutsetse mumwe chete, mutsara mumwe chete chaiyo. Vachiri vechidiki ngavafare nekuvapo Minamata convention, nekuti ichavapa kuchera goridhe nenzira inoita kuti vasave nezvirwere zvepfungwa nezvimwe zvataurwa zvezvi. Isu seministry tinenge tichizounza mercury free technologies atataura. Ndizvozvo mashoko makukutu ekupeta chirongwa. Baba takarasha, mungade kupendera sei? Tinoda kuti tipembedze Zimbabwe kunge ive yava nhengo yeMinamata. Tava kukwanisa, taimboenda tisingakwanisi kutaura, iko zvino takukwanisa kusumudza maoko tichitaura, tichipawo zvatinokwanisa kuita. Zvakare veMinistry of Mines vambotaura kuti tinenge takukwanisa kuwana rubatsiro, tambotaura kuti toda kuita dzidziso, saka mari dzedzidziso idzodzo dzinenge dzichibva kuUnited Nations. Ndizvozvo mashoko akanaka nai. Chipenderawo zvako Wengwere, topendera sei nemutsara mumwe chete chiringazova checho kwikwidzana nesu zvakanyanya. Maita basa isiso tambotaura zviya kuti mercury inoafekta munhu wese ari kuishandisa neasiri kuishandisa, saka ni tese ngatimhanye ine chinhu ichi. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa pano, kuti zvakaipira muchetura uyu unokuvadza iwe usina chauna, usina kuubata ugokuvadza ubata. Saka ngatichengetanei kuti tese tigobudirira. Vadikani munongozviziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hazvinganakeka kuti ndisakutendei nyika yose makatipoteredza tiri pachirongwa chakakosha kudai.
ndine urombo chiringazova chiya chokwikwidzana nesu chatsvuka chikakwata, asi regai titi nyanzvi dzedu tinokutendai zvikuru. Ndinoziva kuti pamaisa mutsara nemutsara manyatsoona kuti zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka. Handiti regai ndikutendei baba Nhukarume, maita zvenyu baba Takavarasa, tinokutendai baba Wengwere, tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.